There is power in the name of Jesus. There is joy in the name of Jesus. There is deliverance in the name of Jesus. Up, up. Jesus. Down and away. Satan. VaKatsukunya, inini ndinonzi Brother Rege, uye kanda koko panapa nemuzukuru wenyu uyu, vahanzadzi Bridget, who is my kingdom sister. Asi chinangwa chaitaka kuti tiuye panapa ka ndechekuti timbonamata tiri pamwe chete sehama muna Kristu, nekuti nyaya dzemukomanaka tiri kudzinzwa nekudziona mumaraini muka umu. Haa, hazvisi kuita, zviri kushoresa izvi. Kana muchiti mukomana, muri kureva? Oh, pandiri kuti mukomanaka, ndoreva mwana wenyu uyu, hamaKatsukunya. Ha, iyoyo haisi secret ka, kuti mwana wenyu uyu kauyu anofamba nekafoshoro kadiki kaanopota achivhara tudiki twese, then panozodoka zuva anobva azongovhura one zihombe hake. Saka we are here to offer prayers so that we can deliver this young soul. Hoya, hai baba, mune makonetsa fano vanhumi. Munoona izvo zvinoitaka, chimwana changu chachitetekereba muchichiona kudaiku chinomapwe fani, ndachitadza ini. Aiwa, namate zvenyu wafata. Kwete, Mr Katsukunya, I'm not a father or what, I'm just a brother in Christ just like you, handitika? So we need to pray. Zvatichaitaka, tinenge tichiti umwe neumwe anoita wish yake yezvaari kuti ari kushuvira pamukomana, right? Totanga nemi baba vacho, handiitoni. Mwari waIsaka, Mwari waDhavhidha, Mwari waYakobe, Dhosaindosi, Johani, Emanueri, Dhamureta, Terefoni, Atendenzi, Ginatsiyo, tinzwewo kuchema kwedu. Mambo, ndimi makareketa pagomo repamutengwa, makati wakatumiwa, wakatumiwa, ido yaitirangani, asi paribe kana benzi ribodzi zvarene rakauya. Ndimi Mwari makatora pagomo repaDomboshawa, makati speroji uwu kuuya kuwatumwa wanouya vachiridza mimhanzi ipo wanouya panyika. Dhamureta, Dhosaindosi. Sorry, Mr Katsukunya. Isusu ka toda minamato iri biblical, handiti ka? Kwete zvechipostori zvamave kuita izvi. Aa, muri kuda kuti mwana agamuchire Jesu here imimi? Iwe, iwe, ndonamata manamatiro endinoda, wazwaka? Mumba mangu munomu, nyongono yako iyi. Vasiyai, brother, thanks. Mungatozomutse zvimwe. Ngatimbodhilai neone demon ratavinga iri, then amwe aya tozomaona, nekuti amwe acho unotoona wega kuti harisi one, asi akatovirikidzana. Namatai henyu, sekuru. Ndiri kuona chimwana changu choshomoro pamberi penyu, Mwari, hachitetekereba. Chinomwa makapu 3 yotino madhiri ari kuita shuga yaMwari. Ndakatombochibvunza kuti naiyo nyakadiki wani tii unoita yokukakaira chire kana kuti unoita yokudurura musena. Ndakachinyepa kuti hinde kumusha uko torima mapuno, chikati ndikudaba. Chiri kudanana nechembere dzomaraini muno dzinohedzi dzatinoziva kuti dzakaurayisa vanhu vazhinji fani muraini. Kana chakari vanhu vakafaka, chidzikunirewo. Dhamureta, amen. Yes Lord, this is so powerful. Amen and amen. Next ndimi hanzvadzi Bridget. Mwari, tinouya kwamuri nemuranda wenyu Oshomole Katsukuni. Muregererewo zvivi zvake, Mwari. Munotoziva imi baba kuti Oshomole ndiyo mbavha yapedza kurova nesimbi pakona pezinyengere primary apo, ichivabira mafoni. Saka mudzikinurewo, asiye mabasa ake akaipa aya, Mwari. Ndinoziva, Mwari, kuti Oshomole ari kuputa mbanje, kutora madrugs uye kunwa doro, zvekuti paari apa hararame kana gore zvaro. Liver yaboka boka iyi. Asi ndinongoti kana auya ikoko, mumurevererewo, mumupewo nzvimbo paipa uchapa vatsvene venyu nzvimbo. Hameni. Ha, makonetsa fani kuuya iko matoita wanhumi. Aye, aye. Okay, ndini ndave kunamatawo manje. Father God. Munhu waMwari, musati manamata ka, ndanangotoka nditoka kashort prayer, sezvo ndiri nimeneto edzinhu iri. Ndotanga ndangoti dha, then moti dha, tobva tazongoti dha ka one. Okay, that's fine, you can say a short prayer. Ee Mwari, ndipe mweya wekudzikamisa hasha dzandinadzo, nekuti zvamanje manje ka ndine shungu dzekudotambidza vanhu maura mawashigeri kana magidhani kana mablow chaiwo mupfekero kana majebhu, nekuti ndikusaizwa vanhu vanodanana zvatinoziva ndovakuda kuuya panapa vachinyevedzera kuti paridzira zvekupenga. Kamwana kanhomba kakabvisa nhumbu 7 kasati kasangana naregi, kakuda kuuya kachindishainira panapa. Wede musei, aka karege kakaba flat base muroji makaisenza kuAustralia uko, kakabva kadhipotwa, ndo kakuda zviti akachuchu munamati. Aka wakamudhara Katsukunya kakatitiza panapa 2 years dzese, kachinogara naPoriketi kwaMutoko uko, ndo kakuda namatira inini manje. Saka iwe mbwa, handidi zvinzwa izvozvo ya. Saka ngavaudzane ikokoko jaja. Ah, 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 ah. This demon is beyond control. Aiwa, ha, ndakuenda ini, Sister Bridget. Aiwa, saPirato ndageza maoko ini. Ehe, rovai mabude makaenda muradha. Saka iwe.